kumwa mazoni manje. Kupisa. Na weza hii. Kupisa. Jiriza. Ari kuchaiwa manje. Aiwa hapa nomwa. Kumsantisi kudai azikutemba. Zambira unachiki. Mwana akubane nzaka mchato tengi. Kauta mbakaora. Lingi langu lishoma nasi ke. Azambo mila zakanaka. Nalalamu. Asina sema tomasa changa sina sika shakanaka kwa. Kweze zwane. Na ameshinda napa kumwe wani. Wakati kutengara kwa jimbi kwa ngolo. Anija zita. Ndikama kupenzira anija zitogorora. Wasadalisha kwa nani. Na bandira ndo. Nishanda tezi la mavenda. Ndio mapagana. Aiwa tunaita tunaramba neki. Tunaita. Kaomba. Bom Mabla. Kanzuru every day. Do I say nas? Another 60 ngum. Mabla. That every day one word. And Zia on Mabla said, two double say. Look at them come about it. I say, because I didn't get me a black lady. My $60 did I say my job. Mas os casos a polícia ninguém te muda em tudo, para gastar dinheiro. Mabla, você cansa de dinheiro, Mabla, então te marei com $100. Então dizem como basicamente, daquilo nós nesse kist, porque cansa de uma one. Na polícia. Mabla, o juro vai ser. Do que vai ser como bandido assim? Mangwana gaidi, mangwana $100, apa excuse, cansa de yeah, I think mangwana do say como. Make sure Mabla $100 every day. Ali, ele bom. Olha, sabe como? Olha. Sure. Pay 20 cents. Hey, just 50 cents. Just not bomira mush. Chiko ne Akatangwa wanza kudai. Ndisire waya akachuka msango ndinongera. Aiwa katetangoona kuti zvakarundika. Akafanana iwa. Akafanana. Aiwa ndinongerea kanaka. Aiwa kumba kuri nana. Aiwa vanobika. Unoita. Murukudodiko nayo iyi. Ndizvozvo kuti neta sechero vana varikuenda kuchikoro. Aiwa ndizvozvo. Avafika super. Hanzi zviri nani kurembera pane kudona. Muriwo. Kudona. Mama badala kudala kai. Aiwa tokana 50 cents. Dowa. Ende munodasika. Bomira mushe kumarket kwacho. Ngoteka. Dokubira kambasera kuya onye. Maita basa. Aiwa handinga handitenge. Unza mali utoli. Mali. Tola 50 cents. 50 cents. Unazanganisa super na drink unozomza sike. Yeso zondo zvinoitwa nasamanyika kana tiri kwedu kumakomo kuti. Unza mali wendi. Solongwa ndi pa mali yangu je. Good. Yeah. Akudo kudhakwa manje kusanganise mazoe neningini. Neda mali. Nemasesi. Ado kudhakwa. Kudhakwa. Kudhakwa.
Sakoma wanu kwa msika. Nashe ndaba kumba kumwe chete. Aiwa. Ndikabona wakadiduka wanu. Kanova kana ma proteins kanova kafuni. Makasena. Bali seko hapo. Mukakanda. Madoma simari. Pane 10 cents, ne 10 cents. Alright, andisire etwenda yakanaka. Aita. Andisire maomba. Yona mushonga futi sema maomba yae. Sakosatewa chete. Tanga maisaka marino kubuda kutanda gutsikana. Kaisai kandi. Sai mamwe futi. Uinda muziva anotenga zese yakanaka. Kuba kumazuva anotenga. Sai mamwe. Sai mamwe. 40 cents. Sai futi mamwe. Nemuriwo wacho. Muriwo futi udamingani? Muriwo 1 ngotisire 1 bando. Then man wesi bema wesemo. Batara kacha Sai plastic. Ngorongeza usanga nabulisa mali. Kama mwe plastic. Mali kubuda sama. Tunasotaka wani. Awadzoke. Asa wazotokizwa sure. Aiwa awadzoke. Naifarira. Wafarira. Aiwa kawani. Naifarira plan. Andika. Aiwa it's okay. Apa makuta se? Andikutozokera musika wangu. Ndoko unoona tuzamina se. Kuno wande pamela se kwa akili. Wo. Aiwa it's okay. Ndikaba tangoda izo ndowandi kuenda iko. Ngwenda tesa. Abara. Ngoda tikagadzira plan ndataura kai. We won't go wrong. We won't go wrong. Sure. Yeah. Won't go wrong. Chirungu. Akapasa English. Aiwa English ndakarowa. Ndakaro. Ndikutaura chirungu chali. Waipanda. Aiwa ite. Aiwa izo ndima plan. Kana singazodikandise chete kukujeri. Aiwa isorowa iso. Sure. Yeah. Chirungu ndo handotsemura. Akara chichoma wataura. Uwagwani. Watowagwani. Aiwa ndorova. Ndakarapo. Ndakareko kwe. Ndakazizwa kudhara dede. Nemwe gore langu raigara ku Southampton. Kanzi mambo rakagara kuchoma. Aiwa tanditiko. Akutaura chichoma chiri influence chete. Aiwa chinonzi chiri fluent man. Fluent. Ndapota chirungu chamusingagoni. Nai. Kushunguka. Shungu kutase. Taureka Chedu chirungu. Uya kumusika uone hakuna chiriko. Apa ninge pacho hapana zororo. Kuti tiwo tsvage mabasa acho hakuna.
Ndaimbotenza kai. Meyo tenza. Oh, Ndaitamba kwa Jah Prayzah. oh. Ndakazoloka chaifi kudai. Ndikachoka backbone. Hey. Saka ndakufuta kumusika hivi. Ndiyatema kuona kuti bwana. Unyepa mai. Ayondewa. Ndakamba kule. Ndaiwa, ndasuka. Chinzi mabula 10. Mabula 10, Ayo ndaiwa kule. Hey. Ona musika wapara. Hey. Komana. Baba Harare. Maishi. Inda mabla tenu. Ndauya nayo. Zvakaoma mabla ndikutaedza Ana kuronga. mazano akawanda kai. Yezise zvakakurupurwa. Izvi muri wambo muchatangira papa. Zvakasangana nematomati. Wachinda kunyepera ka. Wazonera papa. Akusi kuno kutete. Zvakaoma. Kwedu kumushika shika uko. Aiwa. Kuna chakanaka. Asi kumakombi. Hana kana mavhiri makombi esa. Akagara pasi izvozvo. Takanzi reda kutonetsa handiti. Ndaide kwanza wana mshonga umboroya chaiwo ndairoya wana. Kana sanda wana. Sanda wana Aiwa hidi. musazodarawo mani. Sanda wana hidi. Hapana madomasa apwanyika esapera apwanyika. Pasina. Takungobatanidza toita sei? Saka apa pasina hapana kutamba. Kunonoka iwe. Kunonoka. Wambondiudza zina. Isireka tikudzoka manje. Makuenda kupi futi? 4 minutes 2 seconds. 4 minutes. Kumkwenda pine kuna bonse madrink. Aiwazoka na. Kudzoka. Imi estate imi. Imakoma nembi muri right here. Zikamanje. Imi estate. Ibaba Harare. Kurikona manje. Baishinda zikamanje. Urikufurwa namabla tenu. Ayo hapana pataona ndiblo taplala. Akasmile kakubuda man. Kakubuda. Ayo wapi pataka kwanza. Saka ndita si. Ayo bata. Unongotedzera ndikuita. Wala ndisere apa. Nyaso usandaka. Unongotedzera ndikuita. Balakati. Shukeke. Korosako. Anozikeni maki. Kabuta jotwa ngoti balakati. Anozoda ayo ndikeni maka kutaura. Totidonza ndandi. Ayo pakaipa. Wona daiso. Wapeza. Hauna problem. Andina. Hauna problem. Wona daiso. Kungomixa. Awutoziya kuti watora ndei. Tonde i. Kungomixa. Miratone zinafanana ere drink zachenu. Aiwa zafanana. Ndikakuti choose. Can you choose? Andi choose. Au choose ka? Same. Kaka. Fanana kunge Jese. kunge Kungeji. Ai debla dabla. Aiwa barakati. Balakati. Shukeke. Pato. Apa maji. It's okay. Ngajisara ipa kuchire wani. Weti yacho tunaiwana kupi kuzaza zikuputi. Iwe. Chisina weti. Okusauri sen. Njawani. Okuno kunyala semu mukuru. Inda na mabula u. Mabula lopi. Mojishora zako bandapoa dozi word of advice man. Na mabula 10. Unopenga iwe. Aite yacho ndaifalira man. Ungatoka watu wapiwa word of advice na mabula. Na mabula 10. Musango chaimo. Ndapoa idea yakanaka. Yes. Chandiri kuda so izvo zvizo. Ngoti munhu wakanzuru wauya pano. Unoonerera pana. Chifuti. Mirawo, ukuona order yese. Ndakuti uisote. Ini ndasota yangu sorted. Uyaona ndikuuze. Ila ndichikupa futi ya basa. Andidi? Ndichitora futi ya basa. Ushude. Iwe chakukushuda. Unakuraya vanhu nezvi. Chiuya ndikuuze zandaisa. Swedera padhuze. Asi zviri bho. Vanoda kuti vakaure vanhu vaive. Vafanira vakangwara stere. Kushandira muri kai isusu bate. Hatina chatiri kuwana. Vanhu vai. Asitagadzirira size. Ya. Asitagadzirira size. Size 14 cho. Ya. Sota barakati cho. Ai size. Korosapo. Ya. Moka ndena. Gavachuya manje.
Jackson rakomfana gavachuya, right? Tipe futi kugadzirira vamwe futi. Yeah. Hana sanokwara. Kada. Anofema chanu. Azura aiba. Aiwa, bereko fixa chi. Aiwa anofema chanu. Ah. Vasiye kana vajai. Kujaidza makudo neanokami. Nasoita kunge wanonoka si. Kukati vachauya kanzuri. Amen. But reserved madomasi avo aya. Hata yakanaka ka. Aiwa yakanaka. Kana uje customer. Aya ntengesa. Ndekanzura. But dziringi rose kai. Special. Ayite. Ko murise. Jaipi. Surufamba iri. Naro basa. Ndasina ubadara musa. Akomana mazo ndinza busy pai. Siu naso ka ndezvangu. Zvakamira seya. 20 cents, 10 cents. Anduda yakanaka. Ndwanoita. Aiwa, aya ndwanoita. Aiwa, iteka. Sachambari kachamatomasi. Usatengesera kutengesa. Aiwa, katigadzire wayo. Kwete. Manje kaite sema. Ndingatoshanda kupa madomasi mahara. Aiwa, hakuna nyika kafawa kudaro kana imati. Mupe bonus ana upa bonus kubasa kwa. Komana. Haikona kudaro komana. Bonus yake hiyo. Enda zvako. Inga zvinhu zvaita komana. Nyika yanaka ya. Wafara. Takuwa na madomasi mahara. Wapinda. Aya ndetimu yangu. Hamuzvaita. Ya. Aya ndetimu. Hana soto tinonoke. Chaiza kudona rinaka mina. Aiwa naso anodoka. Chaiza kudo. Chaise masinganyari mangwana. Odi. Mangwana odi. Tomborowa zvangu. Aiwa. Ndiri kukanganwa ka. Aiwa usadaro. Chirakasotwa iyi. Auna namba zangu. Ndineze voda mkuru. Aiwa. Zvakanaka muri wechifananidzo. Aiwa zvakanaka zvei. Mina iya mai mwana mungatori maonyi nese. Iwe ukuisa papi zvako? Iwe madomasi usatora uri munhu wechirume. Usatora madomasi chete. Ndipe hangu madhiringi utore zvemavhekisi. Muri wotore iwe. Usamupe iwe. Maonye ndomara. Maonye ndomara. Tora maonye kana 3 usikuona tudiki here tunodiko mazepa una mukadzi we. Ana mukadzi kuita sei kwani andipura here? Mukagara kudaro gara. Pamushika shika munyarere. Maria. Ini zvatofana izvozvo. Zvakadai so. Kurumidzai ka. Kana shamwari. Panongo ndonowana zvekudya. Wiki rese. Makusiya pakasviba muchadzoka mangwana panapa takunowa. Makakwana hereni? Siyabvisa zvigubisho. Zvisa zvinhu zvese zvekubiseka. Toonana mangwana. Buda mani. Chibudaka. Hey. What chinombona notawari.
zvasinosanzwa bho pane mutumani bada ndikubasa ndinonoka ndakona zvoda ndipatidze ndikumba kupanetereti inini ndanzwa ndiri kuchaya zvisimbufuti muri kurwadza zvisingeti saka chii amira kupa ndikuti ndikatadza kusumuka kageshi kuti chirikagezhi amira simbozati chindanzwa ndinofana ndifungidziro kuti pari pauika tanguva ikwezvezvo ndanzwa tipasco korera sei atanda kuona kubasa nditovaudza kuti totoenda kukiriniki handiti hai ndakutadza kusenza bakudumata zvavamuchitiita saka mavo muri kudaro zveshuwaka pamahwani satete sei halo yes maria zviri sei apachana mapirisi kana something ndatadza kubuda kwenobasa nhasi ndiri kuchaya zvisingatiwiti handisi kuziva nangu ndatadza kurara nambomuka usiku izvezvi muri kumonya hapana chiri kubuda mawana orit ketiende kukiriniki orit vamwana handi Vasere. Aliseko mwana. Amai. Mwana alutsaka. Amedza. Imba bara. Siyana ni vana vana. Tikatadza kufaradzana naka kudai. Hayo kanzuru mazwa. Ona kanzuru. Kana kuti wazaka iko kanzadzi kashawa kachihera. Kaiva kahure mudenga. Aiwa, hamuna kuona kapfupi katsvaga. Katsvukwaka. Aiwa. Chamboona kana wani. Zvakatengezwa. Zvakavhara. Maswera sei? Yes, can my Maswera. Mushe koma vegetables ata mari. 10 cents. Topa mari. 10 cents. Tone bundle racho. Ngombe. Vamwe kucheka 333. Asikana maveja achakanyanya. Zvakaoma vasikana. Zvinomira mushi. Imi anoverengeka kaya. Aiwa musadaro vasikana. Pesa nechi? Imi kwa drink hamba. 10 cents. Ndipe 1 koma madomasi. Madomasi ma 10 ma 20 cents. Imama ika chokwadi. Mwana fana baba vake. Pai. Kosa kasiyana na mai saka obvious na baba akafana na baba unotaurisa imi. Mari onye madomasi. Kuda wani. Poinda. Chata, timoni nekanzurura parapata. Shinsamani bidanza mfaka ndabatwa. Ubigi kusendro polis navata. Shakaoma kudaro. Tini masavaiva, isu tini masavaiva. Ende futi tini naro. Tini magaiva, isu tini magaiva. Saka shinsamani, ngadi bigi man. Tini baketa tishayota. Saka bigi man, ngadi shinsamani baketa tishayota. Mukatini manaka mirira kumba. Ininda patwanda kando mukati asitariro wandipenda karasa. Shangoramba tichishingirira. Iwanitira tichabudirira. Chirega kuchema kafane kuti misodzi aife yakachovandima. Handingabuditse zino baba divande vachikowa patakarima. Ndati ndisame chikondakta. Polisi riri kurova nembomapa. Ndirange musika pana chata. Timoni nekanzurura parabata. Shinsamani bidanza mfaka ndabatwa. Ubigi kusendra. Kutengeza izu kuti. Uraya ndita sei. Zvambo ikasa musinyana. Kutengesa yatomosha. Kwanouraya munhu. Imama imakakwana here imi. Kune mabita sei. Kutengesa isimosha asi pakuri kutengesera amai makakwana. Aiwa mudikwanire imi. Mwana wenyu. Sisi wa. Tora matomasi. Gavadzadzudzawo kana vasina mari. Sina mari fai. Kuti chamboita sei. Jama tomasi wa. Jama tomasi profit ya mlandisi. Jama tomasi. Ndati jama tomasi. Au inambe. Jama tomasi. Ndikutaura. Oh. Yusi mabita ya. Ndati jama tomasi. Zvaro izvo vanhu maita hatikubatei. Icho zvambo
Sekuru Zvambu. Mazuva nekanzuro yaringonetsa tikudyiswa madamasi mabishi mhanyai nemari yefaini tivape uyai mhanyai Sekuru Zvambu mhanyai wari kudedza havasi kutonyoreka ba achapinda ba Sekuru Zvambu hatazotaura tangu It's okay. John! Right, good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon, sir. Yes, I'm happy to see you today. Mazepeta kupromota wakuya wakusenzaneni kutraffic. Thank you, sir. Okay, you are welcome. 4G D'Souza na Maria chakutsvagira imwe wamuchasenzana iwe chirume achanga achishanda nemi handiti kunzwa iwewe ndakupromota iwewe ndakakuisa ndakupromota handitika saka ndakupromota ndakuisa kuno kutraffic tosenza vanhu tovapedzera vanhu vanofanira kutakurira vanhu panotakurirwa kwete pasingatakurirwe handiti ndopamakagona ipapo saka ndakakuvhisa kwekwe madomasi nezvii ndabva ndakupromota wakusenza neni kuno kutraffic ndatitei basa kushandira nyika yedu handiti kusvika vanhu vedu vakuandastenda kuti zvinhu zvedu zvinofamba sei handiti zimbabwe yedu yobuda mune zvakanaka kanzuru yacho nevanhu vacho mavhenda vacho vanhu vamwe chete zimbabwe imwe chete handitika tese tozova chakanaka nechakaipa zvinoita kuti tibude nepundutso inoraramisa munhu wese mune zvakanaka handitika
kuchemusha fanika paipapa hatinoigadzirisa zimbabwe nyika yakanaka zvokuti iringoda isusu vanochido vana vezimbabwe vakazvarwa nechido chete zvapera izvo inonzi shava ine mhovu yemukova ngatidyei akomana zvinowanika izvo iwe watura ivi ndikuda iri mvura yachogiza maoko edu iza maoko to mabasa achanda kushinga mukasashinga apa kunze kwacho kwapisa chamunobura apa kuchipisa futi apa makombe vacho indurutanga vakazvarwa nemunhu mumwe chete manje tinopedzerana rwendo rwuno kupedzerana muzvitsvagere uve sadza chovha isati nyama tishoma kudai kumaka kuti kanzuru kwese ikoko hapana chimwe chinhukumakwa kanyama kawanika tokatamboedza kuseta kuti vasaziva ndiri pamwe tatoonekwa kudhara vangatozviona usakanyama kamwe chete ikaka nakakomana vana vachitoziva kuti ndichida nekamvura kekumweni mama ndida nemvura kana nemhiripiri chaiyo kasodya ana kuisu asino kana sodya mavheji ane soti yakawandisa mavheji ka asoti yakawanda saka ndo ndinongosangana sadza racho rakanaka ona sadza repamoto eka ndosadza ratinoda handisi masadza zvakapora ini handidisi sadza repamoto unoyanzwa ndiri kudya sadza chaivo iri kunaka iri pane ratakambodya umwe musi ngaarana kunditi handizvi zvinge zvaibva ndo zvekuno kutrafiki izvi handidi ka every time ndikauya nemibhoska vanotengera sadza I like it hausi kuna nedumbu mai manje unongova nedumbu sure iri waidya tsangadziyo ndatambura Hey! Jimmy! Mwana wakazvarwa koma. Ana mazigede. Pakaipa. Ndo mazigede acho aya. Ewa ndaona zveshuwa. Akati get it. Hello! Hey! Aya. Varamba wena. Varamba. Chele.
ngatichidzokera tinovashanda manje. Sinopidza isu. Vankuona. Vana chinombotinotswa. Ngatichidzokera mfana umu. Dzokera tinovashanda chaizvo chaizvo. Handiti? Handei. Taguta kaisi. Vandozvati kana ashava vauya kwauyiwa. Kwauyiwa sikishura. Dakuguruma mfana wangu. Aiwa, siri. Kaka, usona. Manje unonga wane dumbu chairo chairo. Chikatsangadzi ndambokutaurira wani. Kaka, wakutamba nashava manje. Aiwa, unonzi Harare tisi Harare yacho kai. Ndimi. Ndatozviona. Mfana wangu, mira tite tiende. Tite tipambe zvedu. Ndakachezwa. Chigo. Mutekere bwire. Inokokire kwa chigo unopenge here. Nokupinga sevu. Iwe inokokire kwa chigo. Handisi kuziva ndandizviziva. Mazepe wakupenga wokutiwe. Watangwa netsatsa here. Okay. Chitiri kuiti. Chitiri kuiti. Vanhu vaiva kushanda manje. Handida kudzekara apa taida kudonhedzwa. Tasai manje. Apa tazoshandwa manje apa. Cheka chiita so mazepe way forward. Chimira manje. Toda sei. Mira way forward. Ndakambopinda ngona 2 months ago. Sure. Ndakutogara ndiri armed. Sasogara zvichiitika zvinhu zvakadai. Ndiri munyuwani kuno kusaidi saka yei zvinhu zvacho. Nonga. Makapenga. Makapenga. Munhu anonetsa atiri kuzviona. Ari kusvinura kauri kuona. Atiri kuzviona izvi. Sho zvada kungwara zvinhu zvinezvi. Uri kuzviona. Takura nechipii chacho pfekera. Aiwa. Angojaile. Ya. Ini dishawa ile watu watizawe. Shawa kwao. Ngoja kwa nini? Dizawe. Aiwa ndobaje. Landita. Ini pesa wangu wani. Mutiniri. Satatoni kwejawa. Mutiniri satatoni na Nyamei, Saturday, na Muchema. Ndio mapesa yangu maklosi so. Ongeza pesa wewe. Basi. Muchema. Ngotokunya iwe shatanga. Kuzama windi Pamushika Shika. Chaki. Ndabebe same chikondaka. Polisi rikuroba nebomaba. Ndirange musika pana chata. Timolire kanzura barabata. Shinsamane bibanza mfaka ndabatwa. Ubigi kusendro polis ndabata. Shakaoma kudaro. Tiri masavaiva. Isu tiri masavaiva. Ende futi tinenaro. Tinenge magaiva. Isu tinenge magaiva. Saka shinso man. Nadi bigi man. Tiri bagenda tishayo. Saka bigi man. Nani shinso man. Bagenda. Welke punte? Angamweka. Vakutizenzana. Mbona kuda kuiti. Vakutizenza hamuna pressure. Tikasenza zvakadai so. Akutikandira maspikes man. Vakuti spike insues man. Ndokujairana. Unokuona vada kujairira manje. Havatizemushi. Zemuona. Ezvezvo nina mahandcuffs aya munhu ngaiswe mahandcuffs togadzirira vanhu saizi yavo yakanaka chaicho. Havasina kunzwawo watiri kuona. Tisitekuite iyoyo isusu vanhu vakazoona vanoti chii izvo zvinonyadzisa. Atoribaya tai. Atoribaya. Izvi zvinonyadzisa izvi. Nyika yese ikaona zvinhu zvakadai inoti chii. Vanhu havainzururana. Zvafangwa kuitika samusoro. Ayo, zvokuita hatishayi. Handidika? Hatishayi. No one is above the law. Tisu. Handidika? Varidzi. Hatovagadzira. Vanogadzirisa kuti mutemo utevedzerwe. Yeah. Yes.
vanhu ndevedu tinobva muvanhu tinosangana pakati vachasvika pakunzwisisa chete kuti nzvimbo dzisiri dzekutakurira vanhu hadzitakurirwa izvo zvavari kuita izvi vakuda kuedza kudidika asi havahwine tinovahwina paparika hazvishandi ngatiite tikurumidze tione kutoita setochinja tairi tiise rimwe tairi tonanaira yakadai so makonde kunze